ya amaimi zvakaoma ndabatikana zvisingaiti tiri kuona madzoka aka madzoka ana makambata ichokwadi ndakaribata urei ndakaribata mushure menge ndauya mambo mukandigadzirira zvo zvamakandiitira makandipa ndikanoushandisa chokwadi zvese zvakanoita zvakanaka mambo zvakanoshanda ariita sei chichikitika ari bvunzei naiwe chichikitika pauri tiri kungoenda kuperiod mambo kasingaperi uzasi kwangu kuri kuvava nekunoita tsvina kuri kuvava futi ndichitange ndiri kufambwa nechinhu chinchida kubuda sachisi kusobuda zvakaoma une murume ndinaye mambo nemurume ari murume wako varipo varipasa naiwe ndianako zvikundirwadza mambo zvakaita huri riri ragara namukoma wangu pasaidi haasi kundirwadza haasi kundifadza mambo unaona ungaenda nemukadzi handina namwana naye mambo ungadi muchigara mese takatokwanisa zve8 years chigara tese mambo so tagara tese kudaro anotaura kuti inini ndoita zvemanjuzu chazi kuitira mwana kana zvinhu zvaita se zvanaka saka ndizivi kuti chanaka rini zvemanjuzu zvacho kuti zvaanotaura kuti kwaari kuenda ndokundomanjuzu kwaari kuenda uko kumaboyfriend ipapa mambo zvikundirwadza zvinhu izvozvi kuita kwakaita ndiani wako ndanani wako akadzava ndanani wako uyu girlfriend yangu anokuti girlfriend mambo mukadzi wangu anoti girlfriend pakuita sei naye mambo unomuziva mudana uyu ndomuziya mambo igirlfriend rako wangu unachokwadi anokuita girlfriend anoti girlfriend yangu mukadzi wangu saini mambo inini mukadzi unakabvisira mari uchanzi girlfriend yangu aiwa mambo ini arwadziwahandikupanzwa mambo asi ndarwadziwausatenoezvinodani mangu handikupanzwabuda panze kasabuda mangu bcause handinobatsirakanganisa mambo batsiraisi hanimai pana ndasikazvibati mambo asi ndarwadziwa mambo zvakaoma naye mudare ndianowaka namainongwa uyu munin'ina wangu wamainina vanhu vakauya kwandiri zvikanzi baba mukuru inini ndiri kurwara ndati murwara nei zvikanzi inini ndiri kuenda kumwedzi kusingaperi uyezve musana wangu uyu chino chikundifamba saka ndipo ndakazaudza munin'ina wangu kuti munin'ina mudzimai wako ari kurwara handza kurwara nei ndikuba ndakamutsanangurira nyaya yacho saka pakazobvunza mudzimai wake akandipakasira shuwa ndiri kurwara zvakaoma naiyo shamwari iwe koba chichikitika pauri iwewe ndiri kurwara mambo nhengo yangu iri kurwadza umusoro wakatozvimba zvekuti kana kuti ini ndichisanganawo nemudzimai wangu handisitombokwanisa plus yekuti ikamira nhengo yangu iri kuzorara kuma8 saka ndiri kutambudzika mambo ndiri kurwadza ikumira ngwai kuma2 am ichirira ngwai kuma8 zvakaoma saka ndiri kurwadziwa mambo ndibatsirei saka chando change chiti kukupinda chakatanga rini kutopinda chando miri zvechokwadi wakatamba unofa nanda ndibatsirei mambo watatamba unoenda sei ndinofa magneti yakubata iwe uya murume asiri yakauya kunoko unondaura ndibanzwa mambo murume wegirlfriend rako asiri yakauya kunoko uyo akajiswawo ungatidare uyu murume akajiswawo uyu mukadzi uyu ari uchema ndiye akauya akati mambo ndabata mameseji pafone murume wangu so nemurume atatera ndaitomboenda kubotswana nekusouth africa ndinowota aisofa handichaende munamutsvake drive aisofa handichaendeketa sei handichaende kunowota ndakatobhuroka ndakamuti no kubhuroka kwakaita iwewe murume wako yanonhakupa mari handishuwa ndosaka ndabata mameseji nemumangu hatisi kuirana pamwedzi anoita akaenda anodzoka akaenda anombodzoka kumba pawiki kanga 2 weeks but so far haasi kuya kupi kumba haasi kuya kumba ndakati alright kana asiri kuya kumba mandite sei tikugadzirire ndopandakanzi akundifana nditi amambo murume ari kushupika azvimba akuti aniti ndiri kufamba sechitubu chese chikubuda sedu magaro nengeke yakamira haisi kurara
ende ari kurwadziwa ikurara kuma 8 ichienda kuma around 2 am ndabva ndati no alright saka ndava ndagadzira girlfriend ripi iri rukwe vandagadzira nemuchinda saka muteo waifana bata girlfriend iri chete but yakaramba kati no wese mume ngaite sei ngawabati mukadzi wake ndiye akaramba chokwadi ndini ndakaramba kuti ndikwadi wese ngavagadzirwe wose neti iye wacho murume wacho neye wacho ndondatonya kuti kachecho kuti agadzirwe handukana alright saka uyu anotaura kuti uyu mukadzi wengatise mwari yako alright ungantaura vaitowirirana taiwirirana taka tiri bhande nebhurugu pese pandiri naiyi ndisingazivi kuti ndinotomukururira murume wangu saka uri kuona nekuti uyu anotaura kuti iye ngeri shamwari yake kuti uyu atenge kuhodha azvani nemurume ndini futi ndakata ya pakaipa saka uyu muchinda uyu akadhiswa unoova munini wake akadhiswa nemukadzi ndikuzviona bhozi zvese anoteerera hapana panoramba kunyange kuti aite pfungwa dzekutsegedza ndiende kunombotsvagawo mushonga kana kuti muteuro kuti mukadzi anga ari kuura hana chokwadi bonde kungonyimwa basi mba hamuna pisi akari basi iye vasingapiwewo bonde inini handinyepere mambo ndani mazuva anongondipowo apo nepapo asi kazhinji anokupa sei bonde anenge akaguta iwe mambo ndikutozinaye shamwari anopiwa sei bonde anenge akaguta haangambopiwe nekuti iye muna chihura kudaro haangambopiwe zvishuwa uyu mukadzi uyu ndiye trouble causa uyu mukadzi utsvuka kuona agara pakuza nekuti aitoziva kuti uyu murume uyu akasvika pabhuritsa uyu bhizinesi ndakabhuroka zvechokwadi mambo ndakabhuroka bhizinesi rami iri mambo zvinondirwadza ndikuda pachihura ichochichi no izina vangu hausinoona noise uno uzinzwa ndivakaya pani vakandibatsirira sodanta noise ndavangu uno mambo ndikushungudzira mambo kana ishungudzwa denda norwako usataya pana handoti mandobata meseji ndigadzirire chokwadi saka ndikaritarisa kuti kundirwadza kuti tarisa zimunhu irori asi nenge shamwari yako usavamutsangisa murume wako saka pamusechinda kaudha nemume wako aitaendako mambo unenge uchitrasta munhu mambo notrasta mune yama yako ndatoziziva kubva nhasi handitrase zvimahuro izvi naiwe shuta sakuita murume wako mwana chiiwe unomushora ichi murume wako uandani anenge andohwara zvako ndaiti ndichazoita unominyadzisiwa futi unontaura ndingozvinzwa mama alright saka apa zvake tikapauro zvakakufadza hapana chiri kundifadza zvikukufadza ini dambokusiya chokwadi ndisiyai zvakadaro zvese siya yakadaro mambo inini zvasinofadza mambo siya yakadaro handizvidzokorodzi futi mambo ndibatsireyo mambo tibatsirewo tokurwadziwa makore mangana chitandichendisira mwana mambo kana kufamba chako mambo kutoneta ndakona hangu uchisvika yaramba akadaro zvake ndakona zvangu kuti baba wasi kufamba tibatsirewo chokwadi mambo ndikutambudzika kusvika wababa tibatsirewo yakaloda undafiti yakaloda yakazara tinofa mambo tibatsirewo ifa izvoniamukana basa aiwa sori mudzimai ndakakutarisira ndikaukanganisira mudzimai yamukadzi chiri mudera ini mama ndinyeperei pamberi penje kuti nditaura zvechokwadi handi mukadzi andichada zvachosa chetude mukadzi aiwa inanje zvemukadzi andichada zvemukadzi andichatode mambo zvachokwadi handichada handisi handina mukadzi naye handina mukadzi naye murume wangu ndeuyu aiwa murume wako iwe danai nauyu uyu ndiye murume wako inachisi handisina kana rudo newe handisina waiziva kuti ndiye murume mwana wakaramba chazombohura seizvozvi uine kwako kumajuzi uchimhamhiri kwanguaitotadza kuti aiwa mudzimai wakanaka bari zvakaita mai ane zvako handichade iwe ndomubayiro kuramba mukadzi we mukadzi andichada mama iwe akaramba mukadzi wako handititowa neure ndomubayiro chewo indaitiwo ndaonoka mukadzi siya mukadzi wako nevana uchitaona munhu wadaisa munhu kuvhiringika kwakatoitika mambo handiya ndiyo property yepamba here uchisiya mukadzi wako uchitaona mukadzi wako rova kutovhiringika ndakatosiya mukadzi nevana vairi izvozvi mambo kutovhiringika kwakatoitika apa akundihurira futi mambo inanja haine zvemukadzi uyu handiti wakahurira mukadzi wako ndi asingavadzivi ndakatokanya pamambo zvekuti ndakatofunga mukadzi wangu kuti dai ndikatodzokera kune mukadzi wangu katonditirawo kana mundibatsire ndikwanise kunotora hangu mukadzi wangu ndaigara naye zvako tore mhuri yangu ndigare nayo zvangu hai zvauya ndichado
Hai, Zoregera vazokumbirana panze. Muna muzokumbirana regera munza. Ndazvinzwa mama. Mukapfeka kumbirana regera muno. Madi kukumbirana regera muno ngamuri koko. Muna mama musimoita na story dzenyu muno munoitira nawo. Ndazvinzwa. Muno mumata because uyu akagadzira uyu. Unontaura? Ndazvinzwa. Naive. Unontaura? ndikupanzwa Yawajiswa futi yo. handigadziri mambo ndikwanise kana kutoti kana Munoita anonaka. ndorutsa chako ndikwanisa kutondirutsisa nematodigondera mambo ndidzokere hangu mhuri yangu ndichogara nemhuri yangu ani zvauya nezvatonditira mambo haina handichakwanisa kugara naye zvachose. Ya, zvinorwadza. Zvinorwadza. So, zvakanaka here izvo. Ngarwadziwe. Makatomugona mambo udaita zvatopfuura ipapo apa. Ngarwadziwe. Kana kutofa zvake dai atofa zvake because haazi munhu ari right panyika. Mambo Anosiya mukadzi wake ndibatsire. chitora vakadzi vamwani. Kana ukadzi vakanaka kukhona because asvika chidendera. Ngavafevesa havana basa mambo. Zvikurwadza. Dai pasina imi taizvionera kupi ipapo. Taizvionera kuti dai pasina imi mambo. Mambo ndikurwadziwa, mambo ndibatsirei. Aiwa, kana tenda mukadzi wako because ndiye kaya tinombonda dzinokuuriwa. Mudzimai ndiregererowo. Handikuregereri. Ndiregererowo mudzimai. Handiti, handikuregereri. Handikuregereri, handikuregereri. Ndinofa mudzimai. Handikuregereri. Chokwadi watakatadza. Handikuregereri. Handikuregereri. Wakona nasu wakatadza manje. Pesa mangu singazviona. Ndoferere kufanya. Ina ndichazivi. Wakona nasu wakatadza. Ndiregererowo mudzimai kana ndautadzira. Hayo. Zvakoma. Maitira munoitana. Antonyadzisa chokwadi. Maitira munoita antonyadzisa chokwadi ndita kushaya kuti zviita munenge muchiita. Iwe mukadzi wakagara ari pambi. Wazinza? Ndikupanzwa mambo. Angatanga dana muchite bako. Ndakutonzwa kwamuri mambo. Teva bata Pasina kutoziya. ziya wanyadzongera futi because iwe unodya muro wasina kuziva kwavhachira bhakupi. Unotambira zvinhu uchitengera hembe uchidza bhakupi ndobva natobhoswana. Ndozvanonditaura. Ndozvanonditaura izvo. Saka ndichingotoziva mudzimai wangu anotopawo mari anohodhawo achitawo business. Handizozivi kuti ipapa ndopaanenge achisanganisa zvinhu. Iwe ungatembe mukadzi achikwira traki everyday achikwira traki unotoona kwira traki rano. Una traki rano mukadzi anazo. Mambo kuti mukadzi asashande kubatsirana ndichitoti kubatsirana. Ndichienda kubasa iye chito chinohodha. Shuwa ya wana mhosva sitireki. Rombe ndiye mukadzi wako. Kiriti chari mukadzi. Mambo ndibatsire usunungurewo mambo ndikurwadziwa. Zvakaoma. Ndakanga ndiziva mukadzi wako pakatifonera ipapo chiridza mhere. Uradziwa yakona. Ndikurwadziwa mambo ndisunungurewo. Sava chiko chikiitika musoro wazvimba. Ya mambo ndibatsirei. Handichazviita zvakati naye. Yakona. Abatka. Ndibatsirei mambo. Alright, ndakusunungurai. Kana ndakusunungurai. Muzotaura namega vachimonga ndakusunungura. Unzwa Zvino zvangu but mudzimai anga aende. Haini zvemukadzi anotareni. Mudzimai anga aende. Mukawasunungura mambo mumwe handingapikise imi mambo. Kundima tiita kuti tione zvinhu zvakadai zviri. hama dzemukadzi ndaramba dzimbewa video. Hama dzako dai dzada kubuda dzataura dzaida kuti dzange dzataura. Mawirirana here iwewe. Iwe nemukadzi iwe nemuri nehama dzemukadzi mawirirana. Mawirirana here wamutora. Singawirirana. Saka mawirirana mutadzana sei? Tisi kutadza. Saka. Yeshe mwari, yenyaya yako chaido hama dzemukadzi wako iwe tikwanise kuenzana. Zvazinzawo? Mupanzwa mambo. Batsirei mambo ndakakuvaira zvekutanga. Atigode kuenzana saba dzemukadzi wako sinonzwa side radzo. Saka kuseni mukire vanapowirirana nehama dzemukadzi wako. Totenda mambo tinouya. Tienzana. Asi ndakukusunungura. Unondaura? Totenda mambo ndibatsirei. Kufamba mambo kunditambudza izvezvo handisumborara mambo. Weitenga uda buda wenye? Mambo zvakaoma.